Sola tipo. Tenga shimoto mmenya sola. Sola bwana. Misoro yaka uruko chifunga. Pane muti yapo ndogo. Ndio kune msoro kwa mwaka bata msoro Wamuya muti mukuru Zambia Mukahuru muri kuru Kakatiza Timika mune uturu Kakatete Nyangatayani Wamuya muti mukuru Zambia Mukahuru muri kuru Kakatiza Timika mune uturu Kakatete Nyangatayani Wamuya muti mukuru Zambia Mukahuru muri kuru Kakatiza Timika mune uturu Makadi vasikuru. Makadi sekuru. Tiripo. Kwakadi kulovyiwa. Nani badoko. Sekuru kuli nani kuya kuna kama tiko ni namo. Makamera sei kwa ukama wenyu. Uyu ndi baba, ndiri mwana wacho, uyu mwana, uyu muzukuru. Wekwa bayaje. Samosha makasimba ere. Ndiripo baba. Tiripo. Sitani mbumbasi. Zakadi muri dzenyu. Ndiri nane peno kwa Mungu ba. Bwino. Kwedu kwatinobva kuri nani? Ndinotenda. Vanhu vanobirika. Wabwera na mbumba, wabwera panzvimbo nesa pambumba pana. Wauya nemhuri, zviri kudurira kuti pane chatambudza pamhuri nai? Idiko. Zviro zvanesa. Pane chanetsa nai? Ndinotenda. Madzvezera madzvirefera. Mambo vavarira asi zvaramba nai? Muri bene kana kuti hamusatiwo mambo vavarirawo? Tiri kuvavarira. Asi zviri kuramba? Zviri kuramba. Simba mbani? Anonzi Simba ndiani? Mwana wekumisira. Pana mai ane vana. Arikone. Arikupi Simba? Simba wachasikana vakandosiyana nevakoma vacho yapo. Achibva aendana nasati kuzotuka. Une yakanambo taone. Munombomutsvakawo here kuti ari papi Simba? Aitsvaka vakomana asi mwana. Zvaita akada kuti ashandise nhamba dzefoni akazikana haachashandise kuti otsveta ochinja, saka vanhu havachazivi kuti uripi, muupenyu here, wakaendepi, uri nyika ipi, hatisi kuziva. Iye udabvuyangana? Iwe wakazviona here kuti tuchoka kune? Wambotsvakawo zviri kubva papi? Kudaira. Zvipasa mhepo kuwana. Davira zvikanzwa sekuru wakambotsvakawo here zviri kubva papi? Zviri kupa mhepo pavana. Ndifuna kuti udabvuyangana wo uribe. Zvikanzi nasekuru ndati udavire kuti wakambotsvaka here kana kuti hausati? Handinaba asi vakoma vacho ndio vanoti tinombozwa kuti uri kwakati tombozwa. Asi kuda kuti ndizive kuti pane chakabata nekuti upenyu hwetiinahwo huri kunetsa.
saka tiri kufamba famba kuti tione kuti chinyi chiri kushupa chinyi chiri kuita takambotsaka asi taona kuti zvatakatsaka zvaya zvinoramba kunga kuita saka tiri pano kudai. Muzukuru wachita bwino bwera yo. Muzukuru waita zvakanaka kuuya iyewe. Bai iwe bona moyo. Kuuya nemhuri iyewe uchiri kurarama uri mupenyu. Nkani yatufuna kuya lero uno. Nawu yatula kutaura nhasi uno. Nkani yatingaterini muntu ari kudali ayi. Inawu yekuti kana toitaura atingamonongedza munhu ari kure. Chakuyamba nkani tiwirata pana iwepo. Zvikana sekuru chekutanga nawu iyi tiri kuinongedza pauri iyewe. Kuchitika kuwana zvikuchitika bve nkani ndikuirata kuna iwepo chakuyamba chimwe. Mhepo iri kuitika kuvana nezvizvi zviri kuitika sekuru vati nawu ndi kunongedza pauri ndichokutanga. Ngapoti uchitika kare ukabva ndikurata. Asi usabatikane kana wanzwa ndichikunongedza. Afana ndipesesane. Chari kutanga ndechekuti iyewe nasekuru adzingatiyanane. Kana kuna mzira ukane. Kana ndichinge ndokunyepera woramba. Aiwa kana sekuru vataurawo chiri chokwadiwo udavirawo. Makamaka njira tofuna njakupomutsa. Kunyanyanyanya nzira yekutsvakwa ndiyo rupono. Atenda ishi. Pekuza kuipa zitimike. Mhepo dzakaipa dzikamuke. Yanganinge mwana kakhala kuonekera pafupi tumuchemera bwere. Mwana agone kuoneka kuti ari papi kana ari pedyo woonekwa kuti angadanwa sei kapinde mumusha. Atandizibe kudwara umare. Varwere vabatsirwe urwere upere. Jambwa munyama zvibatsirwe zvikamuke pavanhu. Atenda baba. Nora mani. Anonzi Nora ndiani? Nora Mukunda. Ari kumba. Chii chiri kuitika pana Nora? Chiri kuitika pana Nora wakanga unopenga. Asi vakazomutora kuyana kunobva tete. Saka izviri kupenga kwakwa kuchinja vakuita zvokungoprofita. Asi tiri kuti abva sikasikupa. Asi kuda kumuti kurapiwa ari kutirambira. Kuti korapa muchataurira. Tichiuya kuno wanga atiza kuenda kuonamata. Asi wakaenda manhirwa wakasvika aripo. Hambai hatendiba. Unoramba kurapiwa. Ndochi netso chine musikana yeye. Ine mimi manje tinototenda kuti pamwe ndimuchatogona kuti mamugone kuti apinde anamatiwe arapiwo kuti aite munhu wakapona. Nenguthandiza. Zvakana sekuru ndokubatsira. Atenda. Ngesa. Wapanzwa? Tiri kuzizwa. Paul kuri. Paul uyu wakaonana na uyu Zvino. Amene zvawakataurirana. Wachibva wataurirana vauya kuno. Ndiyo tombotitaurira kuti takaonana zvakadai. Mukoma acho. Arikuone. Arikupe. Urufamba mugwagwa nezviguruguru zvake. Saka tikamuti ngatibatana ndaroti ndichadiba ndakumira ndiri paundika. Ndakuzviitira zvinhu zvaundika. Tikaleo tibatana ndazvi wakudzabvuka kubva munhu wangu. Saka isusu takumutadza usiku. Kuchabatana namo kuti ngatidarika ngatifambe takadarika. Hacha. Ndaroti taura mashoko mamwe anotirwadza nekuti baya mupfungwa. Napodi kutija moyo. Makhala mabwera kuna ine. Zvikanzimisa zvidya moyo kana muchinge maya kuna sekuru. Na uyinyu yamaoko mawo sekuru. Nekuthandizana atenga nemweyo mara. Vanokubatsirai kusvika kupera kwenhau iyoyo. Zvinhu zvichipita pachirungano. Zvinhu zvichifamba zvakanaka. Zvakanaka sei. Ndozve tiri kuchemera sekuru kuti zvinhu tukanezana nkolini. Kutukana handizvo. Kuenzana zvakwinombo zvakwinombo. Kutaurawo zvakanaka zvakatongonakawo. Kana farira kutukwanisana zvinhu zvikuita munjira. Nokuti kana muchinge masvika panguva yekukanidzana mashoko ekutukana zvichita zvinhu zvichafamba nekwara kwaro. Mbwa yako kuja adzai wangu mwerekechera kuchita makani ikaukuka pamwepo. Mbwa ile bwere patiyo. Kana wati wewe aimbwa wewe kundidyira mazai. Muri dzachiramba. Tora waya uteye pane mazai pacho. Iyo imbwa yacho ichinge yauya ibatwe. Muchemere munechiro. Wozodana muridzi kuti kuimbwa indeyani. Nokuti yakagara ari kuirambira kuti no imbwa yangu haina zvairi kudini zvairi kuita. Ndozve tiri kuchemera sekuru. Kuya pano kuchemera kuti mutibatsire sekuru panyaya iyo.
ndizvo tiri kuchemera sei. Iwe nzukuru. Iwe muzukuru. Iwe popai wacho. Samusha. Baba. Tandadza nyimbani. Anonditandadzai ndiani? Ndini. Ndiwepo. Ndiwe. Ndiwepo lini udatipatira weka weko. Iye wetandadzai yawo. Mwana iwe uchilamuka weka katengetedzera mankhwala uchikonzera kwa Nyabezi. Nyabezi wadapitira wepo kutenga mankhwala kuchitikitiza thupi lakoli kutenga mankhwala ya kudimba ndikunama one. Sekuru vari kutandadzai ndaona wakasumuka netsoka dzako ukafamba waenda pang'anga. Wasvika pang'anga ukanotora mushonga, watora mushonga ukazvigadzira nyama pachako, tabva ipapo ukapuwa mumwe mushonga ukauya ukazogadzira kumunda. Iri nhau yekurima iyo. Sekuru vari kubvunza kuti nhau iyi ndo yandaona yapa dzudzo kati yamuka chinyinya nhasi. Jason ndiani? Ndini ndakaita. Ngazi Jason. Jackson ndiani? Very good. Jackson Maumbe. Jackson ndiye akandipa. Tanga naye pankono. Yanga iri ng'anga. Ndokakatora izvizvo. Apa zvakunesa lero ulipera chani kutibwezera. Iko zvino zvinhasi zvakunetsa ko chikoneso kuti udzorere nhau iyi. Akusisina wakafa. Wasaya kwa kutsvika. Saka washaya kwakunozviza. Inini ndakashaisha. Pandakatanga kunamata, ndakayeredza mvura. Ndayeredza mvura, vapostori vakati une kadendeko inako. Ndakayeredza. Kubva ipapo waingodagara wakabvunza kadende ina ndichina ngokukabata. Pandakanamata. Apa zvakunesa apa. Walipera chani wageresha wakutandisa. Ko zvinoba zvikukunetsa apa ko vechechi vapostori vakundika nei kuyazokubatsira. Hapana chiri kuita ba. Tabvira kare ndichireurira. Wakazvitadza. Hapana chiri kuita. Yangana bvakudzonga maso. Chitarira nhasi nhau iyo yasvika pakuzokukuvadza meso. Nkobe yako ikulema pamwe panjira lini ngati njava njako. Zvikanzi kana uso hwakuti uchazvitya izvo zvipauri izvozvi fesi inotorema kuita sokuti isiri yako. Wakhala uchitanga kudasimira chintu chinango. Kana wakagara izvo kuita sokuti une chimwe ndowakapfeka kumeso uku. Ini kana kutosumuka ndakasumuka ndakasimba ndinotogwa. Kana kunangisa zviri kurema kunangisa. Kana kuti ndifambe kutsika pasi zviri kuramba. Ndisaka tobatwa ndifambi katatu ndisadwana. Apa mtsvabwino tumwezo. Saka zvakanaka here izvozvo? Zvakashata. Nodi mbani. Nodi ndiani? Nodi ndi mukoma. Ari kupi? Akafa. Nemukadzi pamwe wakafa usara wana wacho. Padafereserwa. Pakafa pacho. Wana wacho vanondidaidzwa about mukoma wako arwara, mukoma wako afa. Mai arwara, mai afa. Negwara mukoma handirizivi. Wana wacho apa tabva koripa mai wangu inini. Anga ari tuuya tibatane pamwe. Tembatana ndini baba, munouya kwandiri, asi awasikuya. Undotaura tisina kukumana kuonana. Wakadaro. Uchenjere nzukuru. Zvikanzi chichenjera muzukuru. Zakhala pamwe nanhaka yanoti mweyo. Zvano uchazorarama zvekare nenhaka yanoti. Kurera dzachi dzadapata nadzako dzadapata zvichita khumi manje. Iyo nhau iyo iripo pakudurira kuti nodi ane kubata kwakaipa kwake akaita saka kubata kwache ikoko ichava nhaka yochasara nayo plus zvako zvauinazvo zvinge zvagumi nekuraudzira. Ndotenda idiko ngekuti zvaiita aipa wana wake spirit yakakura. Kana kufa kwakaita handizvizivi. Ina handisi kubata gwara chaasi kutaura kuti mukoma kwafa. Takubana umanika ime mashaiko yokunitaurira wewe kasati sina mari. Warrant hapana waere kuone suspense munhu wacho ikonitaurira kasati na mari. Wakandoitwa iwe kuti hauna mari ndizvo zvakaita. Udaira orafa. Na kusiyana kwatakati kusvika nhasi. Asi nhasi wakuti uyai tikumane titoitawo zvandakaenda kuita kuna mai. Uyai tikumane titobata pamwepo. Inini ndiri kusha kuonana nawo kukumana. Tichionana ndiri kusha kuti pamwe aone kundigaririra kuti ndasvika wabva wandiuraya. Saka handisi kuziva kuti kuita kwacho nawo musikana mukuru akazi akatofonerwa uya ndikati mukaenda amina chakanaka iwe chitaura kuti udzati chitika nzukuru chikoni unoziva chinoitika muzukuru wari wana vari vana vai
akapita ukaprofita kwanyebezi akukupata vakaenda kung'angana kuvaprofita iyevo vari kukubata kuti ndakashaisha hongo akupata zvinodaro vari kukubata nde ali ambo ukakhala mwakumana na mfitirire mwepo mumala saka ivo pavanenge vagara vanoudzanawo zvakare zvikanza mukasangana naye muroiweye munopera hatimukona mwakhala mwautavana zvichireva kuti panguva yekuramba muchitizana ivewo uri kutyawo kuti ukasangana navo vana kukuuraya ivo vari kuti zvikare vakasanganawo newe iwe unogona kuvauraya zvikare saka inini ndinokumbira pamuri kuti mona kundiyananisawo kuti ndiwe ndizogarawo zvakanaka kuti zviite kuti tive pamwe kana zviite kuti tisatokumanazve ini ndichigarawo zvakanaka iwo chigarawo zvakanaka inini ndisikachabati nawo kana kuti iwo ugarawo indogarawo kana kuti zvichiramba iwo ungavauye titaurirane tofamba futi sezvizvo pamusoro sekuru mimi hangu ndiri mwana asi panhau iri kutaurwa yababaya namukoma wayo asi uchabatana nawo anga ugari vari kwavo nezvinhu zvavo zvawakabata hatichadiba isu tozvimirira kuti tega kuno iwo zvawanga wamirira nawo waripi ikoko ngatiparadzana zvawakabata zvikuru kana kuti hazvisi zvikuru hatichada kuzviona mimi nyaya ndiri kutaura hatichadiba kupedza nyaya chinge kuti hachadibi wakatadza kutaurira mukoma munin'ina wacho kuti mukoma wako wafa zvese urufu hwaitika hawana kutaura saka hatichakwanisi basekuru tiri kukumbira kuti mutibatsiro sekuru ikoko kuti ticharege kuchabatana tidayambira pakudwara zvikari nhau iyi yakatangira paurwere pakupita napayawo nautendau akapata mweyo pavaifamba nababavo vachirwara pata mweyo sekuru vari kuti kuvaprofita kana kuti kunyange kwavaenda iyeyo ndiaibatwayo akhala kuyangana nembo akuli ati vana zvirombo iyemiwo vachikutarisai vari kutotiwa vana vemhando ava masi kuyangana kuti nodivi akhali chirombo pomwe akationa lini kwezvo asi iwo kuti vachizotarisawo kusendhi ravo kuti iye nodhi wacho chatovawo chipuka yaitovawo nyoka pakuromba kwakakaita iwo izvo zvavasi kuzvitarisa urombo hwavari kutarisangana mwe basi uyu ndiwatariswawo ishuwa sekuru ndosaka muzwa ne ndipakaubva ndikuladzinza chita 10 nakumanja ndosaka wana ndatara kuti zvichazita 10 zvichiraudzira nhaka yanodhi ikakhala bwera manja mwacho nokuti nhaka yanodhi ikange yeuyawo muruoko rwake uyu idi koba titauri munzakhala atandadzanyi chii zvikanzi muchaziva atandadzai chaiwo chaiwo nawe ndikulalini nhaka iya kuti basa yamidiya iya handisi kutaura nhaka yemasikati ndikulera idhu tausiku dzache zvikanzi ndiri kutaura nhau yeurombo hwaishandisa usiku bhururo wakoyo ndi nhaka yakuipa mweyo ndiyo nhaka yakaipa vana vache vangakwanise lini kupata nayo vana vake hakuna angagona kuishandisa nhakayo zvinovaremera pasambo yedu zvichireva kuti anenge akupawo iyewe zvikakunesa kuvanako zvinenge zvakunetsawo kuvana vako zvakutambudza takutokumbira kuti mutibatsire munhu agare nezvake nemhuri yababa wake isusu togarawo nezvedu nemhuri yababa wedu kuti hatikoni kuturikidza mutoro tisingakwanisi kusimba kuzvoitakura nyange iyena baba akaipiwa yake yacho uri kutoitadza ndopanozogona yesei nhasi uno tiri kuchema sekuru tiri kumbira kubatsirwa ipopo unatokuleko kutaura ndakapindura sisi wangu kuti taikumbirawo sekuru kuti pamuchabatsirawo baba wangu pane zvaakabata izvozvo zvisazokwanise kufamba zvichibata futi baba wangu tichitofamba zvetichimubata izvo zviri zvabvaoko taitokumbira kuti mubatsire pane zvake zvikapera izvi zvisazokwanise kubatira paari iwepo kuivo isi taitokumbirawo sekuru kuti pane izvozvo zvacho zvekwavo kwana sekuruko zvisauyawo bakuna sekuru nokuti zviripo kuna sekuru zvakatotikurirawo isusu toda kuti zvizvigadziriso zvinhu zvitinakirawo mafuna mbonini mabanja yabwino hamudewo misha yakanaka ukhalambozi tizochitanzanizvo kuraramawo sekurarama kuitawo vamwe hamukude tinotokuti asi tiri kutozvishaya ngeizvozvizvi mweyu mwayambira kubva kumpata kunachita lero mukabva kare iyeyuyu matanga kumunzwa neasere kubatwawo kana kuti makambomunzwawo kuti tozvari bonyu zvinozika asi anenge achiti asi ndakayeredza kudii saka anenge achiti zvimwe zvakapera nekuti aitaura kuti ndakayeredza pamusoro sekufa inini ndikanditaura
nawo iye munotara pana baba wangu ichokwadi zvakaitika. Asi baba wangu anga ine uchinjeri kare wekungwarangwara, asi izvi kungwarangwara kwapera. Saka isusu tiri kuti sekuru chitigadzirirai kubva nhasi kuenda mberi kuti ticharega kukumana neavo. Baba wangu agara ari pake kusvika zuva rekuzorora kwake kana zuva rekuzorora kwangu tisingachabatani navanhu avo. Hatichadiba zvimwe zvichapinda mukati mweumba iyi. Iwe wakumbokonsecherei? Iwe muzukuru Samusha. Baba. Sekuru ari kubvunza kuti wafunga kusiya zvechokwadi here uipi uhu? Ini handichaziva nini baba, ndakatopoonana urombo hwawo warina sekuru wafunga zvechokwadi kusiya here? Wemakatora imi hazi wafunga zvandakatora ndakabvira kare kuzviramba. Hauchada? Ndinokuda kudini, unondibatsirei? Asi pakautora una kukubatsira? Takanga tiri kubatsirikana, ndikabatsirika kareko, asi izvizvi zvaakunetsa kudai. Itai kuti handichahudi ba shoneka kwana baba, handichahudi. Handichadiba. Kumbira kubvunza ipapa kuti saka urongwa hwababa ndiwero uri kuti hwarisa kushaya misha kudidini, munhu wese ari kungodzongeka zvisingambozwisisiki. Zvimwe zviparanzira zvamubaba vacheyo zvikanzi nhau yacho ndo zvayakaita zvichisanganisirawo nezvakasiyana nodizvezvo. paranzira namwoyo kana ubwera rekani ninkonza zvichisanganisira nearamba kuuya weyo tikonzeni zvanuzve, asi ngatigadzire zvenyu izvi. zvati tinkonza basi Izvo zvozogadzirwawo. tinziva tishogonza rero weyo tinkonza Sekuru vari kuti nhasi iyeno ndozvigadzira. tinkonza muntu ari kumwiri kwache. Tinogadzira nyange munhu ari kumba kwake hazvina nebasa zvo. Nekutaura kutaura handina hangu akanyanya sekuru, asi ndaitokumbirawo kuna sekuru kuti nhau yamataura kuna baba ndiyo chetere nhau yebhasiketi rake, kana kuti une zvimwe zvaakabatazve zvatisingazivi kuti titowana iye ndi baba. uya kutaira ndapata rega mumbita katenga tadapatazvo zvikanzi uyu ari kubvuma kuti ndakabata handizvo. Sekuru kuti chinyarara muchaenda kunotora zvakabatwa zvacho. asiya ndinoti zvinhu zvarini panozvina Kana asiya ndinokuudza kuti izvi handizvo, kune zvimwe zvosara. tinofuna kuti pata makwai ate mare Zvantoda kuzvibata mushonga wako wake wacho wakaromba uyu kudi upere. ndiye mara kani Ndokupedza nawo. pata kutotosa kumufiri pana mwoyo pathupi rache. Kana zvichinge zvabatwa iyeyu agozobviswa zvikare uroyi paropa rake. tikandopata tiripo chosafiti muthupi mwache mwoyo palibe chitakonza. Nokuti kana zvikangobatwa pasina kubviswa uroyi paropa rake iyeyu kuda kuti hapana chagadzirwa. mbachose muthupi mwache ufiti umwe uchoke. Chakudiwa ndechekuti iyeyu abviswe uroyi muropa rake. kundopata zviri kumwe kule bzinchita mabukwa. Kungobata chete zviri kumba kwekwekwe zvinenge zvakutungira. Muzakana wakuchosesa kuti pada pabwera ngana uya adachosa kare pabwera ngana pomwe achosa munkhala wakuchosa. Zvireva kuti muchazenge mava nokuramba muchingobvisisa kuti pakamboya n'anga yakati ikativhisira, pakaya n'anga yakati ikativhisira, pakayazve yakati ikadii ikabvisa. muchita mabukwa tangu tiribe kuchoka zvichireva kuti zvenyu zvava nematungwa. Nokuti zvenyu zvisina kubvira zvabuda pati meropa rake. zvichoke muropa mwache zvichoke pamwoyo. Zvakudiwa kuti zvibude muropa rake uyezve mukati memusha zvikare nhau iyoyo ikwenurwe tobva tadzima chikamu chiri kufamba. Mwabvunza sekuru, Taura. sokuti baba wangu ndazwa pawataura pawati ndakarasa ndakaweredza, ndikambozwawo sekuru achiti waende kotora, saka tiziva kuti baba wanazvo zviri kumba here kana kuti zvakawerera ndo. Iwewe uri mambuyo iwe ungataya ntunzunza wako Iwewe uri kumashure chaizvo. Zvanzi ungatiza mufananidzo wako. ntunzi wako ungataya utsi. Mvuri wako unoutiza here uchiusiya. uya adatenga zvinhu kuzvideketezera padzina rache. Uyu akatora zvinhu zvikanorevererwa muzita rake. yati zvikapata ntchito muropa mwache kwana Zvikadurira kuti zvaishanda basa muropa rake nemhuri yake. Nduma zvaishanda zviri. Zvichireva kuti agone kuzvitiza izvozvo. ndiye tondakanerero kuzvichosa apa. Ndo pazvotaura kuti nyange nhasi kuzvibvisa izvozvo. zvishoka apa. Kuzvipisa apa. ambwera munango mawanza ati ana zvinhu takuipa. Anouya mumwe mangwana zvekare n'anga kana muprofita aitaura kuti iyeyu ane uipi hwainawo. mweyanzira ati abvira chosera kare kare. Iye anozinga kudaira kuti azvinzvere zvakabviswa.
panzabwera mnango akhala kuchosa basi panoziva umwe zvekare panenge pa wamusha umwe machingobviswa zvimuchete tambo nemuyi ukatichitirwa leni yauna tokuipa leni yauna ufiti wakuipa nokuti musha waitirwa mameetings neuipi nguva nenguva udapakizira kale so ompiri wakambofamba nerodhi inokwira mugomo ndakafamba mukadzira kamoto kanjemera sokoro lero mulendo wabwera afika pamba akukwizira akapata kachita zvikanzi pane kamuti kanodaidzwa kuti kanobatsira patinokwira makata paipai anobva kuzasi kumatero achikwira makata akasvika pane kamuti kake anotokabata kuti avani kukasira kukwira chi kwira gomo nai nepabwere mulendo nyangwe pakatouyawo mumwe angapata basi anongokabana achikwira chete Anototsvukira. kakhala kulunjirika kandosvika kunyatsa kutsvukira zvakanaka so Ndizvozvo. ndiye mankhwala yampaziriwa akakhala kugonzerewa pankhali ya ntsvedzo nkhani yakulima zvikanzi ndo mushonga wavanopuhwa kana vachinge vagadzirirwa nhau yetsvera iri nhau yekurima kuikiwa muropa mwache zvobva zvaiswa muropa rake wantu pakubwera achibatira paya achikwizira vanhu panouya paya vachibatira muti uye vachikwira akumulamuzira kulati vari kumusumudzira antu angaikereni nemadzi kupita namadzi zvimbwera basi tangu zvimuropa mwache zvikanzi nyange akatokana mumvura zvinodziwa kuda kuti chi zviri muropa ndemwandibva patikazvipata mweyi pomwe mbacho semuropa mwache ndosaka maanza sekuri vati tikanzvike tazvibata mweyi acho semuropa mwache iye zvekare ngaabviswe muropa rake ndiye nzeri dzvamara zvokuti muzive kuti nhau iyi yatambwa yakanopenderwa kundobata basi kunsiya madamu kungobata chete achisiwa ari zvaari izvi ndiye mabuku yandukuya hatina zvakwatiri kuenda ndopatarwa kuti aya anenge amatungu ayo mazvinzwa zvakanaka iyi abanana umika rimbozi malizire yachita 10 vanai ati mabhanana chaiwo kuri jara rimwe chete apo asi unozoona ya 20 panzvimbo imwe chete kudai iyevo yangana mai yache ndapa mai yache basi zvikanzi iwe chasanwa chingoti ndakatema dzinde ari kutunga masaita zvimare ngazvipere ndiye wakalofuna zvimare wepomunike ndokunge iyewe muridzi uchida kuti zvipere ndingakatiza lenini ana sekura ndikumanikidza sesa ai kuti bvisisa kuona tiri kufamba kudai kuti tigare zvakanaka iwo acheni pamikoa chabwino muzukuru wakhala namafara Zvakanaka. kuchesa nawo muzukuru wabhene kana ungodai uri kutaura nawo pamusoro sekuru ndoda kunzwisisa kuti mushonga uyu chakakusumudzai netsoka dzenyu mimi muchienda kwaJackson chii takanga tiri kutaurirwa ngavamwe kuti muri kundorima hapana chamuri kuita pamukapuwawo apo zvemunorima zvinodini zvinogara zvakanaka ndakatoenda nemukadzi takatotaurirana tikaenda nemukadzi tikapuwa tikazoenda kotema mauchawo chine mumwe mukomana mupambo wamasowo uyo James Chanesa tikaenda kobura uchi akaisa mbeu dzakaiswa mudendemo toisa uchi nozotora mbeu dziya muchi muya ndiko tokanyanidza nembeu dzedu tosima totoita izvo kusvika nhasi tiri kundoita asi takanamata ndakanyara kuti ndiende koti kadende kandaiwe ndayaredza kubva ipapo kusvika nhasi kanondobvunzwa tisati tasvika edu pakuti makayeredza pamaisumuka imimi makanga musingatorime here zvekuti mhuri yenyu inowana chikafu chekudya asi nekuti pane vanhu vazokuudzai kuti zvamuri kuita izvi mukaenda kwaJackson munogona kunotorima zvinoshamisa kupfuura zvamuri kuita paiva nedonzvo iri rekuti chikafu chiwedzereke kana kuti makangoitawo nekuti zviri kuitwa nevamwe zviri kuitwa nevamwe asi petakanga tichirima taiona asi tazorima tandoona avaibve kure vanhu vachitenga magwere avaibve kure kana mukati handina chakati mangwanona vachauenda vanhu vanouya kotenga chikafu tandoita saka mazotanga kunamata ndipo ndakazoyeredza pamakayeredza Pasikachadi. pamaiyeredza apapa ndo zvamakanga maudzwa naJackson here kana kuti handizodzokererwa takandopedzerana naJackson kwakuya kwakuzwarirwa ngemukadzi
kwatanga sekuru handa dzemukadzi kwozova kwarwara mukadzi pasina matai ino kuti ndiende pane amwe kuti ndoti kadendeketa vaniyara vandaeredza handisi kuzokabata kavakaenda saka vaprofiti vaindoti kadende vakaisevitika ndikaeredza zvendiri kutaura pamwe ndikasunungurwa zvabva zvapera zviri kunurama saka nanhasi ndikonozwa tutaura dende. Muchitsanangura muri kuti makapedzerana najekiseni? Takapedza asi kuti paino hake zvanga rifunga nini. Makanga mawirirana here kuti izvo muri kumudzorera pamakazoenda kuchechi kachinobata? Handikuwirirana naye ngekuti kubhabhatidzwa kwandakaita kunga kurutambudzika kurwarirwa. Saka inini ndakati ndanamata kwacho ndakati chindora chacherere noti jekiseni wanga atofa futi. Aiyo, mubvunzo wangu sekuru ndiri kuedza kuti pamakafunga kuti imimi makuda kufamba nenzira yekunamata handiti makaedza here kunodzorera zvinhu zvajekiseni kuna jekiseni? Hapana. Makangofunga kuti rega ndiyeredza? Kupfungwa dzekuti ndikayeredza zvapera makadziwana kupi? Handiti ndabata kubva kubata mumba ndikuyeredza ndotoenda ndobva ndayeredza. Kana mwana kana ani handisi kutaura kwandikuyeredza. Kana mukadzi anotaura ndakandosumuka ndotoyeredza kwaiva pachechi. Nhasi ndiri kunzwa kunzi mhuri ine matambudziko. Chii chiri kusangana nevana? Tomboti vasikana vakagara vari muchema. Vasikana kuroorwa. Ini handisi kutombopuwa mari ndowakwambobai. Saka ini ndototi kangaidze pane zviri kuite kuti vari kushupana navarume. Ndichiuyazve kuti nditi inini wana vachiri kuya inini mai acho wabvunze ndakaroora handina chikwereti zvese ndakavisa handina chikwereti. Ndochishama kuti wana vava pamwe vari kutukana nevarume pamwe vari kugarisana nevarume ndo zviri kuitika. Kuvakomana vakomana tototi uyu ndiye kubara ana akapera kufa kusara umwe pau5 kusara umwe awawa pakubara uyu ndiye akazoshakirwa musikana mukuru. Umwe wacho uyu ari kundobara vana varipo watatu. Toa futi wamwe wacho kune umwe wacho nora uruti nora uyu wakabara vana 4 ariyo asi takaendesa koti kune mudoko wacho wakagumisira mwasikana akafa pera tobva tamuiga ikoko. Murume wacho uyo kuti inini mwanangu ananga ari kushupika angabara vana vayo. Saka inini ndiri kupa mai mari yekuti ape vana kudya nekutengerwa hembe. Iye murume mbuya uri kotora mari yekoswera naye kope n'anga. Saka inini nditorerei vana ndifambe hangu nedondo ndakaona zvisikazi kukwana. Mai acho anga aripo. Mai acho anotanga ngatipei yena usiku wakanga akabvawo kumurume tipei yena achengete vana. Iye akachema abva azotaurirwa nemai acho vanyara vaende takatoti mai acho ngauye auye atore murora wokubva wouya kodokotore murora akataura zvaakatora akazotongwazve ndisisi wato zvomurutaura izvozvo zvakanaka. Saka siyai munin'ina wangu kwauchitaurirana kobva achienda aenda ukoko kwauchigarisana asi wakazoende koroora umweni mukadzi obva achata iyo tiutarinaro vamutsveta taane mapeno makore mangani tiri kubvisa mari isusu kuendesa kwaari. Iye uyu ndiye anototi akatema mabhanana kuendesa mari yacho ikora akatema mabhanana nehanzvadzi dzachisisise mari ikora. Saka kubva azonge kupenga kwachikoasi kuri kupenga vaenda kutorwa ndiyo kubva vaya naye bwana. Ini ndobva kumunda kwasi kumunda usachadzoka uye ugare nemwana nanhasi ndiri kuno. Ndoda kudzoka pamuri sekuru panyama yenyu imimi. Ndiri kunzwa kunzi mishonga yamakapiwa najekiseni ndo yakukuvadzai muono handiti kuti zvizosvika pazvasvika apa pakuti hamuchakwanisa kufamba mega nekuda kwekuti hamuchaoni zvakatanga sei? Baba inini kuti ndifungire kuti zvakadai paupenyu handizozizvo ndoti kurwara ndoti zvakatanga nechikubata katsanga kamwe kananga kakati mbuu. Vamwe vaiti chekai watange kukaona ngaacheke apa kuti nki pabude ropa wabva apoenda pane kachena kaya woti do zvaitopera. Asi kakazoita vanhu vacho wakatange kukaona wawanda iri rotanga iri robva ritozara iri raa pakatiwo
topuwe mushonga ndidhokota wanga ari pahauna kwakutoisa waenda kotora mushonga wacho ndiwo achitunzira kumba toisa mudhokota bvaenda tobva tachigara ndiaide kuti tora kogezesa mauya mishonga yaisi iri rizaro tichigezeswa dhokota waenda takachisara zvobuda zvakawanda kuna mai zvobuda zvakawanda kobva tachitanga udini kushenda koripa kwamai kwazi wanditorera muroora nembudzi dzangu dzakasara ngehondo unodzibhadhara ndipo takanga tochiti tikapedza nyaya yamai ndogezeswa uyo varwara ndiye akazotitsvagira kuti tiite zvezvose mukomana ndiye akazotitsvagira varwara kwacho kobva zvakanyanya kobva tatopinda munyaya iya taite nyaya iya ndiyo tavokupedzisa manje tichiti tichibate zvokutipedzisa izvi zvatoovhanda kutsvaga aona kuti zvatakaita zvaya zvikudini hazviri kufamba kwausitobata imweni saka muri kuona tauya pano ndofunga mubvunzo wangu wekupedzisira undidzorere kuna sekuru ndanzwa muchitaura kuti mukoma wenyu noti ndizvozvo wakashaya handiti asi noti uyu zviri kubuda mudare ari kunza nezvake zvaakabata asi nhasi uno handiti mhuri yamakagara nayo iyi iri kutaura kuti tiri kuda kugadzirisa zvedu isusu tigare semhuri takadai oso toregera kubatana nevana vanoti handiti imimi sababa amuone here zvakakosha kuti muchenese mhuri yenyu yese mubatanidze mhuri yenyu sababa vasara baba inini zvakaitika wakafonera kuna mainini wangu mwana hanzvadzi yamai yangu wakafona iye anga ati tichaenda tese kuya kwetaienda kunyaya yamai asi wakafona kune inini akafona kuna mainini akati wane madziso aichakwanisi kusvikepa saka wakafonera kune muningina wakati ndiri kuya enda kuti iwe usaita kuti uende baby ngatichitaure kuti tichadzokera kobva amufonera sisi tikaenda tiri kudzoka tauya nemoso yedu tiri kudzokera kwende ino takadzogarisana takuchiudzana kuti zvakadai asi tapedza kudai ndine pfungwa yandaita sondoraperai ndichiti inini wana awa wachasvikira wapera kutofa asi nyaya yacho ndobva ndaidzokesera futi mukoma aiba akabe ng'ombe yauyu apa pauya yadakarai saka ng'ombe yakaenda ndakakumana nadakarai ati mukoma wako akapa ng'ombe yangu ndiyo ng'ombe yakarwarisa maikuru ndiyo ng'ombe yakauraya mukoma waite zvinhu zvakakura uye waite udichiwa waite zvakawanda mukoma wangu ndichiona zvakawanda zvaita atotomboisira uyu jira uyu saka uyu mukomana akamboenda kogara naye saka inini manje neruzivo rwamukoma wangu nezvaaindiitira ndakaona zvakakura saka inini manje ndanga ndapinde pekuti ndibvunze kuti zvemuri kushupika zvakadidini ndabva ndabvunza mukazi iwe ungabvunza iwe wakagara handiri ndiwo wana wafanira kuuya kwauri kuna baba wochitaura dai kuti wari wamwe wakauya zvatinawo pano ina asi sekurwa mudare muri kutambanudzwa kuti ivo vana vanoti vari kutokutyai mhuri yenyuwo futi iri kutyawo vana vanoti ruzivo rwamava navo rwamanga musina amuoni here zvakakukosherai kuti muchibatanidza mhuri dzenyu muchenese musha wenyu wese pasazove mangwana paakuzonzi nhingi zvichida pamwe vana vanoti vaakushandisa zvinhu zvababa wavo zvaakukanganisa futi mhuri yenyu nekuti musha unenge usina kupera kucheneswa kana ivo vachisara vaine zvakabatwa nababa wavo baba ndokumbirazve wana wangu nemimi toitawo sei totonga tiri pai pamwe chete ndidzorere kuna sekuru tinzwe kuti unotambanudza sei imwepo pamudamazira kuchesera mudachesera tuone zvikanzuyemi pamukaguma kutaura mawidzi magomera papi samusha tangokona nzukuru ikwepo zvikanzuri kuona muzukuru nanoti iyewe nanoti ndimwe chinhu chikosi muri chinhu chimwe chete kuratiro parimwe chete mwana wabara wepo mwana achinoti mwana wako wabereka iwe kureta ntoriwo mwana wanoti mwana wanoti nanhasi mwana wako wazvikare akatenga mwana kugara naye akatora mwana wako akatombogara naye
ndakatodzidzisa mwana mukuru wacho ngokutanga wacho gore rese kubako ndichimupa mari yekuchikoro andi mwana wangu zvikadaipa timoto zvava zvakaipei zvanga zvakanaka asi iye mani kudeni nehari apa lero uno wapita pasi iko zvinozvi iye nodhavha masara nevana handina chekuita iye wasara nevana ndine hanzadzi yaidaidza uyu yaidaidza inini uyu wangaenda takamudzosera akutosvika tichisha kuti asvike pounosvika kuti handimona saka uyu wakadzokera takabva taenda tosvika takasvika imba yakakwa yekuchema tete waidaidza waya inini naye waide kutauri atizozozviziva vakatore nguva kundoti huku nzve ati wasvika here kutaura inini nauyu saka atizosvika achikuzwa ubva asvikapo saka ndipona ndichitora dzepfungwa yekuti asi pamwe zvaitaidza tete aide kutaura tine muning'ina muning'ina une wana mukoma angu ane wana nevamwe wana waakanga akabara wakapetuka bvura waya saka ndipo aiti pamwe munokunumanidza wana waya iye muning'ina wangu uyo kugara kwauiko une wana wakauye kutohonge mukadzi mwana umwe wacho waremara vakatora kutora nemapurisa inaakuti uya mutore mwana newana umweni wacho hapana uri kupasiya uye mari hatisisina futi konzesa mbumba yako yensenekara bwino nzima gadzirisa mhuri yako rareme zvakanaka wasara namoyo ndiwe wasara mupenyu ndiwe saka ndiwo fanira kuzvigadzira sisi yakuchita kwanakwa namoyo anavo sekuru sisi dzakuitira kuvana vako nevo vai vasivana kuti zvikari sekuru muri kutaura apa kuti iwewe nawo wachakusungisa nezvinhu zviya zvangu nezvawo vawana havanozonditi kudini baba ndizwireiwo muchindionerawo kuti apa udai apa udai ndimutichitaura kuti uri kudai mufanira kudai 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 kobuda vamwe vana havadini kutondiona ninkani mweyo ankarani kufuna tangu ankukupata zviri kwamuri mwakamira munoziva kuti ukanga muri kutambe nyaya unenge ari kuiswatura wacho ndiye baba ndiye mai ndiye sekuru ndiye mbuya ipapo vesesa nzukuru inzwa muzukuru kuima kudachita nkhani kubera kwaita nawe lero unowepo ulibe kubwera na nzeru zokufuna wekha nasi iwe kuti uye pano aona kuya noda kwako wene mavuto wauya nokutambudza natonesa wanawa wauya nechatambudza mhuri tatenda manje kare mwepo asi gare gare mungonzera lini vantu mudapata kuipa mungonzera lini bwinobwino zvikanza mugadzirike zvakanaka iyemi vanhu makabata zvakaipa imi mukhalanja kundima namweya kutosisira kwa zvikanza unozogara wakuvenga zvakare munhu wacho akonzera chinhu chibviswa achenjeresa kuti aona chaizvo achenjera chaizvo handizvo apa bwera kumachita palibe ne muntu apatisa mnango apa izvo zvikuya kwamaita hakuna munhu abatisa mumwe apa ndapata ndinendeka iwo sekuru ndovoga vakubata ndatenda kwete kuti pamwe pane munhu akunongedza apa hapana apa inde ukwada dzvibva kwese kwavanofamba vana vanozvinzwa ine lero ndakulata asi sekuru vari kuti nhasi ndindi akunongedza kuti zvazvikaita akulatapo ndofuna kusiya dzvamara pakukunongedza kwacho sekuru vari ndofana kusiya nayo yadii yapera iwo mweya woupesanisa mhuri vada kusiya sekuru vaukamura vana vavatane vafambi vari pamwe chete chakaipa ichocho kuti vane zvacho chinopa kuti vana vanetsane kati vagare vachipesanakuti zvakaita seiwe hako sekuru vakunzi aiwa ndazviona waita zvitutumadza kuti tozorova dundundu nemushonga wai yako iyoyo ina anigone kukuvanza ndozvawaita nene mavhizinyu mukasorana apa mungaleti nikuonesa zvikanzi nasekuru kana nemanext door chaiyo waite ukatodenya nawo waitotakautolauda kuti iwo kana kutama ndinokuonesa ndiri murumeni nauyo sekuru zvikanzi aenda zvona waizvitemba kana iye mwako wacho mukoma wako choyo aitozvitemba wasvikare asi ikoko zvikuzvitemba kwacheko kuda kukupedza vana vararame zvakanaka ananga kuchoka karuma takuchokera karuma vamwe vari kubuda ziya chete asi chakubuda ziya achitombooneka kabiri kuipata manje tiri wongu mari vanoibata kumaoko mangu lero mulibe asi vachimuka mangwana nomuka mari hapasisina akhale vana kudumbira tamoyamba rombo basi vave vana vanongoverengwa chete kuvarombo chete imhuri here funani kusishtirumbo vana chikalambo mchira haudiwonawo vana vachirarama zvakanaka zvakaipa izvozvo kana ndasara kudai nini ndichiona vana vamukoma wangu vapakanaka chiona vana vangu vapakanaka muti handisekererwe asi manje mukoma wacho nemunin'ina wacho
nemukunda mukuru wacho ndiwo ndiri kusha. Saka ndiri kukumbira izvizvi kwamuri handikuzivi kana kure pamwe mari yokonereka kuti tizorondana. Ndingavati mwese uyai, kana musauya dzakwe tozosvika tese. Apa lero unoreka nchite izvi zvakare nhasi unorega ndidai ura ndikukonzera zvipapfupi izvi ndoda kugadzira zvipadhuze zvacho konzere zvimare ndigadzire vana ndipedzi vensera papfupiwa vana vese vari pedyo vakonzere vabatsirwe zvinhu zvikuite mushonga zvinhu zvifambe zvakanaka. avo vana mbari wakowa avo vana vomukoma wako avo vanotiwa vanoti wakafuna kutandisa kana uchinge wafunga kuti vabatsirwe unonemba madzina rere unonyora mazita avo vajejere sambo mumadzi tovatonhodzawo mvura pakutandisa vanhu akuwa vatandizembo wenzi pakubatsirwa kwevana vako naivo zvekare vabatsirwewo vana akombo vana vako zvekare. Ndatenda baba, asi ndiri kuzobva pendinobva kuti ndiri kuende kovaona hana zvaanoita here nei. Ndabatsirwa ndozoende paundosvikira pamupini vane pfungwa dzakakura palibe pomwe hapana sekuru hapana siya kudzati wepo ndofiti una zvirombo zvakiva zvakare nekuti ivo vakutoziva iwo uri muroyi wakatosenga zvipuka zvakaipa wakakhala wapita kukuri watosesa angu ngosvaka tione kana uchinge waenda kukwiye wabvisisa zvinhu zvako vanokuchisa nenzira ipi palibe hapana tambanzira taabva josewa izvo nokuti vanenge vakutoziva kuti ava zvavakaina zviri zvabviswa zvabviswa. funa unembe madzina anako wensere ndatonyore mazita evana vako vese arikunja vadziko vari kunze kwenyika ataira kubwera kumbani nevari muno vari vabva pakuya pano ese vane mazita kanyorwe. Vamwe vacho vakabarwa ikoyo naume bani mazita anonzi naume ndiani? Naume. madzina nezvitoro kanzi vane zita riri kubuda atinoziva muzukuru mwana wedu mwana wasisi handisi kuti ndiye tambisi vana zvakanaka izvi kana sekurubatsirwa iyi irikutokera nakani ya misodzi zvikanzi zita iri ndarinza richibuda pane misodzi yandaona yamira pagonzeyo pamwe pa ipapo ngavagadzirwe time misodzi tikamure nhau yemisodzi pamusoro. Muzukuru uyu wakaroorwa wari wairi pamurume namaikuru wechitatu. Saka vana vacho umwe wacho mwana uri kutaurwa kukangaidza ndiye ari kuno ari kuchengeterwa kwambuya. ane mwana ari kuno kwanonzi Catherine. Catherine asi uyu ari kukwasiwa musi kuona kuno ndiye anonzi Naume. wakanga ariyo kare. Wane mwana uchengeterwa kuno ndiye anga ari mukuru anonzi Naume ndiye akaenda pamurume wasisi ndiye mudiki wacho. chenjerani nankani kumulira mweyo zvikanzi chenjerere naye munomuchema timani imfa ipo semai rufu ururu makama bvakuya mulire kamuna zvokutaura mataura bvakuya ndofuna pamusoro panje apa tigonze nkani yekuti kana musina zvokutaura moenda panze vakomana vokuteerai panze papo moona kubatsirika kwacho chese nankani yekuchosewa pabzvindu potaurwa nawo kuti nawo zvinhu zvinobviswa sei. ndachitokumbirawo bvunzawo naume uyo aminoti zvinoita here kumubatsirika ngokuti vana wamupambo ende vanotinoonamata saka vesesa nzukuru inzwa muzukuru wakhala ufuna kuthandiza muntu kauchinge wadabatsira munhu ufuna kumtimira imfa uchida kumudzimira chikafu cherufu napadokuimina bhagiresha iyi usazonyanya kutarisana nawe tengani mankhwala mupasana kana kuti torai mishonga munomupa kana kuti yagezi mutimire imfa zvakandataura nawe kuti mudzimire rufu nemwe kwari kumwe kwakakhala pita kugeresha antipato nyangwe kokwariko kunyangwana kuti chikafu chandochibata apa uibayakoyo akupemhera nini izobauka wana materi nkani yageresha yakuyo chekutaurai ampemhera nini bayakoyo ana materi kubaukoyo tangurani nokuda kwei tirumbotsvaga chironetsa muti adziriro pasikuru newe pamwe ngechiro
kuyang'ana pomoti kuyang'ana chikunesa yopo kudziwa kuti ndandiri chikunesa. Kweyo muridzi waitomera uchitotsvaga chichikunesa asi uchiziva chikunesa chitundionacho. Mwakhala munatu adzukuru napondi kuzungulira. Kana zvino muinazvo vazukuru musatenderere. Wayang'ana zvinhu zvakuipa izvi. Ukaona zvinhu zvakaipa izvi. Chosani mukhale wabwino. Bveserai murarame zvakanaka. Zero zagresha zipitike bwino. Pfungwa dzekuchechi dzifambe zvakanaka. Nzvorini? Handizvo. Unoti mara ufito maopita katenga pomwe. Nhasi tunapedza usiku ihwohwo asi kunge wapera urei hwacho mangwana wakunoromba zvikare. Handine vanzi mimi ndikabvisa uroiwe mwakatora mangwani muda kuotora futi here. Ndichautora sei? Ndichauone pane munhu wacho wakatofa. Ndichabata zvere zvimwe. Vazotiya kuti handichatori kana ndichatora. Tena na moyo kakupita watenga. Kudai anga ari upenyu wanochada ako unotora. Saka mutadza kupindura. Handichadiba ngokuti zviri kushupa. Chabwino. Zvakanaka. Ikhani manja mutsudzuke muimire panjapa. Chine mupangwa unetsasi chine mubvunzo yakada kubvunza. Tambozwa nhau yaSimba. Tatukumbira da kubvunza kuti Simba uyu zvakambomira sei? Uriko here? Asiko here? Toyazve tine imwe nhau yatanga tichikumbira kubvunza. Nhau yekuparara kungaita mai. Chabwino. Todzokazve nhau yamukoma wambotaurwa zita rawo apa kuti Paul. Tada kuziva kuti pamwe tinonongedzana nematemo. Pamwe pasinawo zvakaita. Saka tada kuziva kwamuri imi sekuru kuti zvatinongedzana nematemo. Une zvakaita here zvaari kuitirawo mhuri yakabarwa nayo. Sei ari kuramba kuuya munawo. Ngoti mukatisiya takadai tichatibvira baba zvapera, zvamukomanisa zvapera. Taudzingira nematemo. Ngoti zviri kuramba kwaita pamwe tinodzingira nematemo. Ngoti atisiziva chaarurambira kuuya munawo. Isi tutambunzike. Ngoti azviiti kuti mhuri yemwana umwe yoregera kutambudzika. Imwe mhuri yese yoshupika. Ngatibatsirane munoramba. Saka matemo anodini? Pamusoro yomunenga. Sekuru akataura kuya zvikazi nhau iri pano ngeyaPaul. Musi pasina Paul hapana zvinofamba basa. Saka Paul kuti ndiye une huipi hwese. Ndozvandinobvunza kuna sekuru. Iwe ukazotanga wapinza kuti matemo sekuru azotaura. Ndototi watitaurira kuti ndizvo here ngoti pamwe vanotisiya tiri mudima tobuda takonesa nepi. Maibva nkhani nchiyamba dzukuru. Mainzwa navo sekuru vachivamba. Ndareva neuya kana kubwera. Ndataura kuti nyambo uya kuramba kuuya. Napodi kukakatisana. Musamumanikidza. Handibva nchiyamba kubvera. Vachitanga kutaura navo ivambo izvo. Bvinseni zvikunesani ikhani manje. Zvikani sekuru ndataura zvese zvikukunetsa isai mumaoko mangu. Ikonze ndini. Ndikaziri ndini. Mubunze chito kuyangana namasuta. Iye mugozera zvekuona nemeso chetu. Kana tikucheza ito kucheza nekateketeke. Nawo vari kutaura hatisi kutaura chivande. Tikucheza tikuchoka pamhepo ichi. Tiri kutaura nhau izvi zvichibuda pamhepo. Tikuchoka pamhepo ichi kucheza iyi. Isi chitiri navanhu vazhinji. Zvichabuda pamhepo nhau iri kutaurwa vanhu vazhinji vaiona. Ine ndifuna ndikukonzereni ndinangize mapatira nechita chito dziko risi chitiri kumwedzi. Iwo sekuru ndiri kugadzirirai ndigone kuonesa nyika izive mbatiro wavanditawo basa sekuru vanoshanda sei. Azhinji nampodadzana sekuti mwaura ukanakwera nikunangisa ndanga angana kubwera ninkonza mudoko. Vazhinji havafaniri kuzonetseka kana vakuita matare kuti hatine munhu anonetsa kuuya. Aiwa vanenge vaona vanenge vaziva kuti munhu anonesa. Hakuna munhu anombonetsa. Zina rako kakhala raonekera kunguno kuli yari wachiteta noonekera. Zita rako harichinge raoneka ngokuti newe kuti unenge waoneka unokudai. Panango wakhala muntu akuipa tukulani kuti muntu anachakuipa mbaponziwa iyi. Hanzi kana une zvakaipa hatisi kutaura kuti munhu ane zvakaipa ngaurayiwa handizvo. Zvamudaponyerana kare. Zvamatadzirana kare. Lero muntu kufika tsiku yakuti nani. Nhasi zvasvika zuva rokukanganwirana. Kuibwirana kwacho mukubasa ntchito ine. Kukanganwirana kwacho chipai basa sekuru vaimiri pakati penyu. Nekutambizeni. Mubatsiro wondo wenyu. Haturi sekuru. Kundoti mupera akanasa kubvunza hake lezi. Hai. Asi nyaya ikonge ungoti bedzi sekuru. Chikumbiro chetiri kuita kuti vanhu vasadagadazvo. Kuda kuti tizive kuti ushu. Nembadzo nzukuru. Kana demo muzukuru. Nampodi vachite mukane membadzo. Kwete kuti patema nhau yematemo. Kupikasa. Wanzwa. Nenkhale mambadzo. Panango mufuna mambadzo. Kana mine nhau yematemo.
Ndinofuna kutanzania ndinofuna ntombe ndaima. Kubatsirwa kwacho sekuru nditenda mbomira mutenga mapedza matemo. Mwapedza matemo. Munozouya tendera mberi. So andina kuti tuda kubuda kuti mana sekuru. Ndifuna kuchosa kampiringaniseko. Imwepo wana mubvanane muonane ndi uyu familia. Zvanotunda kubvisa kupesana kuri pakati penyu iyeme vana muzoyanana muchiona nawo zvikati kuti iyama uyama. Ndive chidi yakuchosera mfiti basa iyi. Zvikana ndina basa rokubvisira urombo avaroyi chete. Kupataniza familia na familia patane. Kubatanidza veukapa kuti vabatane vaite chinhu chimwe chete. Ndani apatane. Muvengi nemuvengi vayanane. Zvidabwisa zinji da. Zvinofana kushamisa kazhinji kuti asa vana vasakatotaudzana. Vasingawirirani. Asi kuzvova chitarisai. Familia yako ni familia yako. Hama yako yama yako. Muntu waponyeka wapita njira yakuipa. Munhu kana achinge akanganisa famba negwara rakaipa Ansimudwa. Anotsurwa. Imwepo mwachita fupi ngolepera kutsura. Iyemi kulati maita vana vaduku makundika kutsura kuti zvakaipa zvakuita. Ine ndibe muti utari utakafamba kuposa ine. Ndopara kuti sekuru ine handina muti urefu pamberi pangu. Pamusoro iyi sekuru. Baba wedu ava pane munhu akavapa bhachi nekapu. Handizivi kuti kapu iyoyo yaiva yakanaka here. Bhachi iri raiva rakanaka here. Taida kuzivawo kuti zvaiva zvakanaka here zvinhu. Gobo ikaribe kuipa. Kapu wanzi yanga sina kuipa na sekuru. Mashi bhachi. Kasi bhachiro. Ndolanga zvino mushonga ukaipa. Saka wanga kunda sei? Nkhani ndi yatokonza, baba takonza. Nawo ndo yarugadzira sekuru, izvo vakugadzira. Sekuru pamusoro sekuru nyaya yabvunziwa pasekuru handi kuti ba nyaya matimangala asi angada kuedza kuti vanhu vajekesiwe nezita rematauro kuti po uripi. Saka vanhu vanoda kuziva kuti po une zvakewo zvaakabata-bata. Ndozvinoda bedzi kuti apa muzukuru mvisisa. Apa muzukuru nzwisisa. Ne dikhatire nkhani yacho amutairira nkhani yacho mali. Zvave nyangwe katana nawo yapo yacho anozodavira kuti zvichoti po anazo katakabata kauti ana kubata ndiana achodaira baba. Tifuna kucheza nawe pomwe chiori pafupi. Tunotaura nawe iwe muridzi uripo kuchizvidairira. Konze wandi chose mtima wakampiringanisa. Gadzirirwai pabviswa mweya wokupesana wakajarwa pakati penyu. Ine kulira mwalira. Wanguchema machema. Imira ntembo yakufasa. Chimire nguva yekuzoti mutambanuke nokufara. Ikozvo makunosvika kuchikamu chekufara. Zvichikireva kuti zvinenge nhau dzenyu dzasunungurwa. Mwachoka kudzoma bwaya unene tunzi. Mabva pazuva maya pamvuri. Ndikandikufungurireni. Chimirirai mvuri uku umbambire mese. Tino sekuru tine kuya kwetakaita kumune zvimakatitaurira muchiti munozodai tikataura kuti mukomana wacho unoramba ati ndikuya kwaita akati ndabwera ine ani ndauya nasekuru. Saka takauya nazvo zvinhu zvacho. Ndabwera tifuna kuonza nkhani idzi. Ani ndauya tinogadza zvinhu zvacho. Zvakanaka tindori nazvo. Zvakanaka. Asi sekuru apa takaungana semuri kudai toda kuti mutiratidze masimba enyu akapetwa kasingaperi pane mukomana uyu. Zvanzimbomirai ndikubatsirei. Tatambura ndiye. Zvanzimirai ndikubatsirei. Pese patinofamba ndiye. Pese patinofamba ndiye. Tikati isusu tifambe naye hapana chinobuda. Asi tikafamba tatega uya enda tosvika kombata. Kundomutaurira kudai hapana chichabuda. Ekatokonzera. Asi kandogadzirei. Zvakanaka tatenda. Zvakanaka iyi. Ndatitambanuke tinogaira pansi. Hande. Unotati nenyaya mayo sekuru. Nawenyu haina kupera endai munomirira panze zvinhu zvetu. Mupita. Muchapinda. Atenda nawo mupita kaviri pomwe. Zvakati muchadzoka kuti kaviri munomu. Marange ndozomunamata kumasowe ndozodzoka kwamarange futi. Ndakaroora masowe anoti atidibarika. Ndadzokera kwamarange tobva taite nyaya. Nyaya yacho ndiyo ndataende kusenza kusorova. Izvizvi ndikabva ndikona vata kwamarange. Peno ndingandotaurwa kuti zvapera zvitonga tidai. Zvakanaka.
Raje basta manga chini njoo. Begi la bagumbo kwa samusha deripi. Bicho bagwane. Kana mauya nazo zvinobviswa kana pasina wayo hapana. Mbuto ndio chinaikuwa. Yaimba yacho yapurisa ndizvo nzvimbo yanaichatsika
Ngamkani. Sumukai. Bera mwa. Nguya kuno sumukai. Ninavozia huko siko. Bera mwa. Nobita. Sola tipo. Tenga si moto mmenya sola. Sola bwana. Pane muti apa ndoko. Ndo kune musoro kwamakabata. Musoro uyu. Saka. Assistir. Uone. Manga mwana kabisa. Alamazo. Andrande mai. Hapa la jumbe la njoka. Hai mpeni banja. Mpeni banja hapana uboko. Hapana uboko. Pidani mkamkezi bwana. Yetu le. Awezi pidani bwana. Ndio yamu pidani basi yamu. Asante. Asante. Basi. Ndio mbona. Nareka ndio nareka. Nareka ndio gari. Pakule vatombe vakutra mabanana.
Ane bad. Ungamwona paita unga munhu akakusta munhu akadaro ungasaziva. Ona rwere bechisere. Wekurima. Makavhara kufront. Muga makatia uko. Munhu anda uko. Yeah.
akaita kununa. Yanga chinjo ine mafuta. Ine mafuta yanga rudayo ichiguta. Yakabata grendero. Yanga yakakura. Linga. Mai. Asi anopfupikisa kuti zvireruke. Ndona sekuti vanopfupikisa kuti zvibatike. Aiwa kana zviombe chaizvo. Vanongobata chakandokura chiripo chacho. Haapfupikisi. Idiki. Akakadiki asi kurebawo here. Sokureba yakareba. Ndara hapana anobata. Saka ndokuti nyoka yekuri zvokumhanya zvosvikafunga makore azvakaitwa nazvino. Ndokuti nyoka yekuri zvokumhanya. Kozi makore acho chingadai chatoziva. Yakabvira kudhara. Pavanotaura zvekurima kakozi ndakabawa vabereki vachingorima. Saka yanga yatori kare iyo. Haitori kare kozi ndine 30 years izvezvi. Saka zvichireva kuti zvinhu zvakatoitwa ndiri mudumbu ndisati ndabarwa handizivi. Saka nezvairi saka ndokuti nyoka haikuri zvokudaro. Kutotengesa kana torine kamume kanako toita brand. Anoda kutengesa wangu leo. Kama kamuro kaiti sazi chakata kutengesa zviridi wanaona. Saka kutoda kuna kukoresa zvikodzosera munhu mari yake. Naona zveko vamwe zvaveko zvakaona.
mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete hapo wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza